Yes, it's 13. Hello, Mascara says Swimbai. Varaidzo, Mpengo. What varaidzo Mpengo kwetoti Mpengo. Guys, this is a small life, and I want to highlight some few things that I believe they are very important, especially to the Zimbabwean community in South Africa. I hope you guys are well. And the reason why they are alive, I know there are some people here, vanema relatives vakafirwa, and the company is tinema bodies enyu mu palace edu. Yes. Yeah, I just want to highlight zvakakosha zviri kuitika, the situation on the ground, because we are not able to reach everyone, and some they are complaining about the services, kuti why chiri kuitika. Yeah, so this is very important for you guys, kuti munzwisise, and you must also share this information nana kangosiyana siyana. Chinjaruda ngokudzai ndechekuti muno South Africa COVID is real. The first wave yakaitika iye is the company takaita repatriations akawandisa. I think pane first wave yakanga iri very serious. We'll check on this. I think I was sending about maybe 20 or 30 bodies per week. That was the first COVID payakatanga kuya pai. But the current one, we are not able to cope up with the situation on the ground at the moment. As you guys are aware that our focus is more on the Zimbabwean community. Ndo patino focus napo at the moment. I can confirm to you now, kuti, it's really difficult at the moment, and COVID is also affecting the Zimbabwean community in South Africa. I don't even know how many bodies are removed today from different parts of the country, from Cape Town, Johannesburg, Limpopo, Siana. So the situation is not really looking good to our fellow brothers and sisters in South Africa. Please stay at home. It has some good because zvinobatsira vazhinji vachona. In some of our palace don't have enough space now to keep those bodies here, and we have to ask other companies to help us. And the message I'm sharing to you guys, because zvinhu zvandiri kutaura nazvazvo zvinogona kuitika to any one of us ari panapa. Saka the situation at the moment is really bad, and also for the first time in South Africa, we can't get coffins, we can't get caskets to put those bodies to Zimbabwe. If you want to verify, guys, you can check with my companies akaita sangana CG. These are the big companies. If you go there now, you want to repatriate your body, they will tell you kuti they don't have coffins, they don't have caskets, and things are actually becoming worse, because without the family and there are some special coffins that are being used, and they are not able to deliver.
I can confirm to you now that even here in Johannesburg, CG, they don't have coffins, they don't have caskets. GNG is the same situation. It's not only kuti havana for Zimbabweans, but also for the entire South Africa. And see, the one in Cape Town, GNG, vangu vachitaura kuti kwavanotora stock, vakanga vane stock last until the first 2 months, the next 2 months, but unfortunately they don't have anything at the moment, and that really impact kuma families mamwe kuendawo, because you have to use a special one. So that's the situation on the ground. Kuna ma families atiri kubatsira. You might be in Cape Town, you'll be in Johannesburg. Please just be patient with us. As you are aware that even the Department of Health in South Africa, they do a process at the final permit for the body to go outside the country. They've got a backlog. Isingaite. Some of the permits, they are supposed to be out within 24 hours. And these permits, some of them, it's more than 10 days now, are pending. And my families don't go kumbiro kuti more understand. I know it's not easy at all kuti kuungana kwakaita vanhu kuZimbabwe. Kuungana kwakaita vanhu kuZimbabwe vanenge vachitarisirawo kuti munhu ashaika auye nekukasika. And kuungana kwevanhu every day, vanhu vanoda kudya and vanhu vanoswera vari panhamo, and at the end of the day zvinenge zvichipa pressure to the community in South Africa kuti what is happening, body chayarini and so on. It's just that there is no company that was prepared kusangana ne-COVID, even in terms of our resources. Changotangao, we are still growing, but at the moment now, it's the situation is becoming out of control to most of the companies. Agaita says, even the bigger companies, they are really struggling with my COVID cases. So chandokukumbira ndechekuti zvavari kukuudzai izvozvi kuti pfekewo mamaski, taiwo zvakati chimbozvizamayo kuzviteedzera. I think scientifically zvakaitaurwa naPresident Ramaphosa kuti zvinobatsira. I have my situations emaremoval ataita ekuti yarova mukoma, sisi, mumba, the whole entire family vaaffectwa nayo. It is a very good question regarding kuti the Zimbabwean kuti my bodies anokwanisa kuma COVID bodies, can they be repatriated to Zimbabwe? Yes, they can be repatriated to Zimbabwe, but Panama special coffins that are used, and there are some precautions that are put both in South Africa and Zimbabwe regarding the transportation of the bodies. So yes, you can repatriate. Our biggest worry are my family members are not allowed, they want to accompany the body. I wish maybe if the Zimbabwean community can really understand the impact chinonzi COVID, maybe zvinobatsira kuti vanhu vazhinji vanzwisise. When we are telling you kuti patinostore the space, hapasisina space. And now when I was ndanchifonera one more my families, Cape Town, Johannesburg, utafirwa nemwana amayedu aita COVID aita say, and it becomes more difficult for us to assist. The next thing, you've done the paperwork and you want to repatriate, then the next thing, Panama coffins and so on. Saka is tough, but we'll continue to assist the Zimbabwean community. But Parisian, please don't complain kuti vamunetsi service yenyu is very poor, hamusi kugona deliver in time and so on. It is very difficult, but we'll try. Kana mune COVID case yamuda kuti uye kuZimbabwe and so on, you just have to be patient with us. It's no longer 3 to 4 working days. It's now taking time for Department of Health to approve and to make sure that
every paperwork is in order. Saka chandingokumbirawo hama dzangu ndezvekuti vamwe venyu muri kuona kune I think sister vamwe venyu munogona kutora zvinhu izvi senhando kuti Munetsi ari kungotaura zvakewo, but I just thought maybe ndiri kumba nhasi, a relaxed environment, ndongokutsanangurirai kuti things are not looking good at the moment in terms of COVID in South Africa. The first one, I'm not sure we're able to manage it, even vanhu vakafa takaita removal and kuendesa motikari kuZimbabwe nekudzoka, but this one yangoya iri serious, and it is really straining the resources that we are having at the moment, and also the government in South Africa, they are not able to clear these bodies in time. So just be patient with us as Kanban. As I always mention, Kuti, as the director of the Kanban, I would love to give the best service to my clients. Our business grows nekupo service yakanakawo, vanhu vanozorecommend nawo kuti no, vamunetsi vakambotibatsira, let's work with Mr. Munetsi. And I won't sabotage, and we won't treat our clients very bad, and we give them the service that we are able to give. And sandongokumbirawo kungoti mungoita patience nesu, and ngatigare mumba, ngatifeke mamaski, let's practice hygiene zvirongotaurawo izvezvi. I'm telling you now kuti foni yangu paindinozongoita off chat, like ndakapedza live ine macourse anenge achitopinda mafamilies achirequesta maquotations, mafamilies achibatsira, and it is a dangerous job, it's high risk, as you guys are aware kuti yakambondrowa mazuva ekutanga payakapinda, so I'm trying to avoid now to make sure kuti haidzoke zvakare, and you know kuti vari kutaura kuti yadzoka yanzi yakaipa kupfuura yekutanga. Saka tongoitawo zvinhu zvinodikanwa, and I want you to defend me. Panonzi vari kudelaya, vari kuita sei, just understand kuti we are going through a very difficult moment. Even if paperwork yakapera, where do I buy the coffee? What am I going to do it? You go to my companies achona, they are telling us kuti they are out of stock, and we don't know kuti achanga apo rini. They are just dropping so kuti maybe next week. The available ones in Doema 20,000 caskets, 30,000, 18,000, 11,000, and majority of our clients vatinobatsira vamwe vachona, they are not able to afford. Pana vanhu vangu vachibvunza kuti ma-COVID cases anokwanisa kuita board viewing here. To be honest with you, if it is a COVID case, that's how it is difficult. We are not allowed to kurivhura. Ordinarily sealed, and the coffin or the casket is going to be sealed. You won't be able to do any board viewing. And the challenge yatinosangana nayo with the Zimbabwean community, they always defy that instruction. Kuti hanzi toda kuziva kuti muniyeye ndiye here kana kuti mukutinyepera, what if takandoviga munhu asiriye. Ndiyo panoitika hondo. You can agree with my families zvese about COVID, but paunozongovaudza kuti we are not allowed to open this, yakutoita hondo. Hanzi what if ndakatora board isiriyo, kuvatsanangurira kuti board inoya ine board tag yakadai havazvinzwisise, panotoitika hondo. I remember another case whereby they had actually obtained a court order to force us to open, because we had refused as the Kanban that we are not going to risk the staff. One of the workers wataishanda naye aitaura kuti aigara nababa wake, and the father is diabetic and the mother is also diabetic. The family was insisting kuti anofanira kutovhura. Ndakuona kuti munewo ndibaba vangu here, kana kuti havasi. What if makaviga munhu asiriye? Kumutsanangurira zvese kutarisa tege, he didn't want to listen, and I'm not sure zvakazofamba sei, but mamoticians angu airamba. Saka yeah, that's the current situation in South Africa. Just be patient, don't stop referring to people. We still make plan to assist
but if tasvika stage yekuti we won't be able to my repatriations in COVID cases, we are going to make an official announcement so that people become very aware. And I always encourage people, kuti guys, if it's possible, just allow the burial kuti iitike in South Africa. I know pachivanhu chedu vanozotanga kucomplaina kuti hazviite, toda kuzorova guva remunhu afa, vanoda kuzono pakavigwa mai vavo, and so on. But if you see that the resources are limited and it's difficult to manage, I would encourage people to consider my local burials, which becomes easier, and so on. Yeah. So that's the situation, guys. I saw some people munetsi arikutora nguva yevanhu. The services now what guys, it's very difficult. You are aware that sisatite maborders ekusumagula pa border. We have to follow the rules of the country. The borders to have all the documentation. If you don't have all the documents, I won't be able to repatriate, and I don't want to tarnish the image of the company. So chandoda kukudza yangu ndezvekuti kazhinji kacho munenge muchiona paTV vachitaura kuti COVID yaita seta dzekera pa lockdown 3, mungozvitorera kuroko guys. Zvandiri kusangana nazvo every day is bad and it's difficult. Saka ndozvandoda kuti chingonzwisisayo. It's a phase that we are going through in South Africa, and we don't want kuti death emaZimbabweans. I believe our education is able to help us to understand if there is a possibility kuti svinake. People are asking me, Hanzi, are you okay? Handiripo. Tamba. This one is the past time you've been seeing me ndichita my lives and die, guys. It's not that we are not repatriating every day. We are, but handisi kutombotambira ikoko. Kana. I want to take chances. Not refusing to help people, but ukokuside not for now. Chero ndichipfeka, if you see me nowadays, ndenge ndakatorwa kit ndenge yakakava zvese mutsoka, mbutsu chi, kana pane need yachona, because we are trying to help vanokwanisika. And you look stressed, my dear. Yeah, the stress is very too much, guys. I have no time to rest. Time yonongo wapedza basa wakumba unongoida kuzororawo. Just have a peace of mind to plan other things. Panotanga kufonerwo, vamwe vachitukawo, vachishoropodza. Vanofona even pakati peusiku kuti havafani paperwork. Explaining to them kuti paperwork is not yet done. Explaining to them kuti macoffins are apo. They are not able to understand. This is a stressing job, guys, of which I'm putting the structures on the ground so that clients, actually, the structures are already on the ground. And the challenge is that my clients mazhinji avadi kutaura nemamanagers angu ari pasi. Vazhinji vachona vanongotida kutaura naMr. Munetsi direct, kuti understand kuti nengo wakaisoma systems yokuti vabatsirikane vakwanise, and panofona pachona vanenge vachifona anytime. Vachinge vanenge vachitukiridza kuti sei sina kuita paperwork yachona, vanhu vakaungana kuZimbabwe, munoti vanodyei, and so on. That really put more pressure on me, but it's the job that I chose to do, and zvandinokwanisawo ndinobatsirawo. Ndakada kuzvitarisawo zvemamessages nevamwe ndotozopedzera ndatorwara ndini. I'll just read few comments. Anzi naMary, anzi vamwe vari kuti COVID sisi vanhu havasi kuzviziva. I wish kuri kunzi ndombotipindewo mulive manje mutema ubvumidze momboona zviri kuitika. Maybe pamunoona, remember this platform, we have to educate each other kuti vanzwisise kuti zvakamira sei. Saka ndonyaya yachona. I'll just read the few comments. And once you come first, look after yourself and you're doing your best. I'm trying my best. Anzi vamwe vari kutaura zvakasiyana. Anzi musazoita zveCovid like last time yakanga yandiendesa. You saw me last time kuti ndakatopinda muhospital
and ndakatozobatsirwawo nemavhentilator kuti ndipone. I was struggling to breathe ndipaipo saka from now ndangwarirawo and handidi kuti zvitsokorodze kwandiri kuti zviitike. And so are you off work to be safe? Yeah, I think the next few days I also have to make sure kuti ndiri kwanguwo ndega tiringoisawo vamwe vanhu paground, and ndinotonzwa tsitsi because vamwe vachono madzimai avanenge achipopota vanotozoudzwa nemadrivers kunzi ari kuti shandisa munetsi iye ari kupe so on ngaaende because unovafonera izvozvo pakati peusiku ichaudza kuti endai kwakati kukudiwa zvakati, endai kwakati kukudiwa zvakati kukudiwa. And one of the biggest challenge iri kuitika ndeyekuti macovid cases mazhinji aya vanhu vakufira mudzimba, they go to the hospital voudzwa kunzi dzokerai kumba. Saka macases akawanda ndeyekuti vanhu vari kuripa vanofira mumba, vanoenda kuhospital vodzoswa vodzwa kunzi dzokera kumba. Saka ndo vanhu vanofa this time of the night yekuti driver akarara umamoticians nenguva kutomutsa uchimupa address kuti enda kwakati kwakati kwakati. It's just bad guys. Saka ndiyo situation on the ground, but it's a phase in life. There's no businessman would be happy to enjoy mari inouya at this time guys, and kunyeperai mari ine challenges haiuye nyore and so on yekuti unogona kutoti zviri kufamba. This is really difficult and it's not easy at all, but yeah, tinosvika ipapo. Yeah, and then just a reminder also kuti product yedu is already out for the funeral plan. Tirangomirira product launch kuti itike most of my packages enyu. You can cover your parents, you cover your family in South Africa, Vanarku Zimbabwe, with different packages that you need. So I would advise you guys kuti it's important kuti unge une funeral policy, because kazhinji kachona macovid iwayo vanhu vachina vana mari, they phone us toda kubatsirwa, you give them the quotation, they accept the quotation, body yecovid yogara inoti 2 weeks 3 weeks vanhu vasina mari. I always tell people kuti repatriating a body isu tichangotango tiri kusimukawo from Johannesburg to Zimbabwe we charge 16,000, and then if the body is in Cape Town to Zimbabwe we charge around 30,000. Yeah, ndo ma average prices edu iwayo atino charge now. Then ndokubvunza mubvunzo kuti wait oshaikirwa nehama yako iri ku Cape Town izvozvi onzi pari kudiwa 30,000 to repatriate that body, will you be able to have that? Pana anokwanisa kuva ne 30,000 here iyo. Even now, even if you're in Johannesburg, hama yako yoshaika. Actually, kana iri COVID case, it needs a special COVID, it can go to 19 to 20,000 just to endesa body. Pana nayo 20,000 here izvozvo atina. And we are saying that if you consider to take a policy, you pay 99 rand, it means you are covered. So let's just be wise to consider ma funeral policies. I received a very sad case today, and this is the last part in chapter before Satinda and Sorora. This lady antifonera early in the morning. Achindudza kuti vamunetse tinokumbira rubatsiro. Ndinasisi vangu vanga vachirwara vakapinda muhospital 2 weeks ago ku Cape Town. Sezvo muri kuziva kuti kuhospitari akuchabvumidzwa vanhu kuti vandoona akusisina haubvumidzwa kundoona murwere, no visitors are allowed. Ndobva vapinda muhospital. Saka ndobva vatanga kuda kuendawo kuhospital kuti vandonzwa kuti vari sei, vaingodzwa nzi hapo, vairambidzwa kuti vapinde mukati, vakafona vanongonzwa different stories. So nezuro pakwana 2 weeks akakwana nesuro, then vakazodecida kuenda kumapurisa. Ndobva vati kune mapurisa tinasi amaidi akapinda muhospital, and vanhu vari muhospital vari kutiudza kuti hanzi asisimo muhospital, we can't find her in the hospital, we can't find her in the wards. Hanzi patinofona totichimbotsvagai pakati vazvangonzi atizoziva kuti akaenda kupi. 2 weeks people. Then yesterday that's when she went to the police. Ndobva andopa a police report yokutaura kuti sisi vedu vakashaika vakapinda muhospital. The last time yatikaenda we are 100% sure
kuti she was admitted at Tigerberg Hospital. Saka veTigerberg Hospital vari kutaura kuti havasi kuziva kuti ari kupi, akaenda kupi. Saka police ndobva yava more involved, ndobva yazofonera hospital. They went there. Then yesterday ndobva vakazizofonerwa, ndobva vaudzwa kunzi your sister passed away 2 weeks ago, and the body has been staying there at Tigerberg Hospital. Saka the family, they don't have. I asked you to votangira papi, guys. They received this news yesterday, and she phoned me today. I shouldn't out 2 minutes to Dambutsikoratinaro. We don't have even a single cent, and we are communicating nevanhu vari kuZimbabwe kuti vanokwanisa kubatsira here kuti mari itumirwe. Guys, knowing the situation in Zimbabwe, for the family to raise 30,000 from kuti yabuda 30,000 kuZimbabwe yotumirwa kuno kuti body ende kuZimbabwe, it's not easy at all. Ndibva ndavabvunza kuti kuno mune mari, and then ndobva vataura kuti kuno kwatinawo mari. Zvakangooma masituations atinosangana nawo. So patinenge chingokuudzai kuti consider kuva nemapolice. It's not meaning kuti we want Munetsi to be rich or anyone else, just making a provision yekungotiwo zvinofamba. Saka ndio situation yavatondiudza izvozvi kuti munhu akafa kudhara akaita COVID, in the past 2 weeks body yange yakangogara iri mugovernment hospital and so on. Another family yandaona, I think ndiyandapedzisira kuona kuPretoria, I think vakarefiwa nemamwe madiaries. Mukomana akarohwa neCovid, havana kana cent. Ndaona boys 2 dzauya dzachona Love Monani, takaita meeting, vakatongondiudza kuti vaMunetsi kuno kwatina kana cent. Baba wachona vaoffer mombe dziri kumberengwa and so on. So tachita macalculations kuti mombe dzachina ingani, tazopedzisira natodzwa kunzi mombe yachona i1. So hapana kana diri, munowana mari. Vangu vachifoneranawo nerimwe boys kuti tichambozama nenyaya yekuti vanhu havana mari. Ende kana munhu achikuti haana mari, understanda kuti haana mari. These days we are living from hand to mouth. Munhu akauya kwauri Phyllis akati kana kuti Princess akati maizasi akati ndikweretesewo mari, munhu iye akati handina, usagumbukire munhu, usamutsamwire, ende uchiti mukoma maboys vandinyima mari, vanenge vachikudza chokwadi. Munhu anoziva kuti une mari ndiwe. You may pretend in public as you are very rich, you've got money, but at the end of the day, unenge usina mari. Saka chatongokumbirawo ndechekuti when we launch the product for the funeral plan, we want to send the message to every corner of South Africa kuti everyone must have a policy for 99 rand, which is able to cover, I think it's 6 or 8 people. And it. So that's all. Please, my clients, edu vanhu vanenge tarifiwa na sesemede, musandikumbukire guys, musandituke kuti vaMunetsi service yenyu yadhakwa yaita sei. Musatakurawo, motikari tinadzo, how many cars do I have? I think Makombo goes 10 nedzimwe 12. I don't have a lot of cars, 12 vehicles guys, and I have to assist South Africa, Cape Town, Johannesburg, Limpopo, Durban. The company grows, chikurawo chisimukawo, tarisirawo kuti end of the year we should have more than 30 or 40 cars that we can deploy everywhere within the country to make sure kuti tabatsira munhu wese. Saka tichiri kukurawo nongotiwo zvatinazvo ndizvozvo, tichingotiwo mbichana. But at the end of the day, tinoziva kuti my diaries always support mukoma more boys. Ndo pandinongoudzwa ndaidriver ndakataura, I was driving from Harare to Beitbridge. Ndibva ndaona vamwe mai pambudzi pai, ndasingada kutakura vanhu nouyu mapurisa anonetsa. Ndobva watotiti mukoma imi ndinokuzivai, munonzi mukoma more boys, zvinokuzivai through padiaries. Ndakabva ndanyara. Kana vachizvinhu vari pano vanokunzi vakati vanonzi mai Marufu, vanosenzera masvingo. Saka kubatsana, kushanda pamwe chete, tichibatsirana semhuri yeZimbabwe. Ndiri kwaMutare weekend yapfuura, ndakaona sikana 2 vanosenza imomo Mutare OK iri mutown. Ndobva vangoti mukoma more boys tinokuzirai pamadiaries amusiri mere. You know, it's good if ndaenda ndiri a controversial figure,
maybe madiaries makaudza Sisimeli kuti Sisimeli mukoma more boys atidi kwaona pano pagroup. You would say so, you would be angry with me when you see my face kuti atidi kuona munhu akadai. That's why I always try my best to make sure kuti pandinokanganisawo ndinoyokwa muri madiaries ndokuti pakati takanganisa. Like now I'm coming here chikudzai kuti chingova nepatience yedu mbijana. We can't, pressure is too much for us. Katishande pamwe chete. Takatozoshamisika kuti ndiri paBed Bridge, one of the Zemurama officials vakatondimisa mula kutobuda. Takati tinokuziva mukoma more boys pamadiaries mimi. Takatoti ko makadi kuya makatanga kundibatsira patai declare etc. Because we are working together. It's not a secret kuti some people they might wish kuti dai tsambobuda zvinzi more boys aita zvakati zvakashata, then we destroy the name. But Mwari anondichengeta anitawo kuti ndinzwisise kuti this is what I'm supposed to do, izvandifanira kuita and so on. So yeah, that's all. Hanzi in a relaxed environment. Yes guys, ndakazororo zvangu mangwana chingani, Thursday ndiri padeni, Friday ndiri padeni, Saturday, Sunday, Monday ndombotedzero zvataurwa naPresident Ramaphosa kunzi hey musaite zvekutamba. I understand and I appreciate team yangu iri on the ground. Ndinonzwa tsitsi, ndinonzwira vanhu ivavo tsitsi kuti izvozvi ndakagara mumba pasofa ndakarelaxa. Mumwe munhu izvozvi ane vana kana 7 or 8 is driving to Chimanimani izvozvi ane family. And I always respect vanhu vanondishandira and I appreciate their sacrifices dzavanoita. Vamwe vachinowanikwa vachitukwa nevanhu. Pana vanonzi mukoma Ishmael who used to work for us, akarambwa nemukadzi because he was a mortician. Ndobva audzwa nzava basa rarite tsvaga rimwe basa. Ishmael akati manje hakuna kwandinoona mamwe mabasa. And the wife akamuudza kuti you must choose the marriage, you must choose basa. Iyo ameno it's debatable kuti chii chaifanira kuita, but yaitaura kuti ndakasiya basa muri inorarama sei. But at the end of the day musikana mudzimai wake wane vana 3 akazopedzisira atongomusiya nenyaya yebasa raanoita because as a mortician ndovanoita zvese. So it's a sacrifice yatinoita kuti tibatsirane semaZimbabweans. I wish kuti dai zvapera we stabilize the business, we put all the systems on the ground. I really enjoy my professional qualification, guys. I really enjoy representing vanhu mukoti. And ndinoshuvira kuti dai ndadzokera hangu kwikoko, but at the end of the day I have to put everything on hold to make sure that I come here and I focus on this business. And yes, if we launch the funeral product, it goes well. Apa madiaries munenge musatombondibata, panenge pane vamwe vachaito take over, inini munenge musatombondiona. So we looking forward to launch the funeral product. Yopinda system yotanga kushanda to establish our offices edu muJohannesburg. Now my offices Cape Town aripo already. We want to go to Durban, we want to go to Mpumalanga, we want to go to Limpopo. Then tapedza kudaro manje business rapo manje rakufamba. Then ndinenge ndakurowa zvinhu zvandaimboita in the past. But anyway, ndataurisa. Pane ane question here that might yamukade kubvunza a burning one. And be blessed, young men 2021 rise to God's glory. Thank you very much guys. Kusumuka kwangu, kusumuka kwedu tese. Anditi, if you support mukoma more boys, vamunotaura muchita ndokusapota nayo. Anditi, handidi kusongonzwa kuti mosongotaura kuti handi mukoma more boys vakusumuka vega. Ngatisimukewo pamwe chete. Handidi kuti support yenyu ingoperera kuti inini ndino benefit. I also want us to benefit. I also want us to grow together. Anditi, hanzi anga agara achida kuenda mukadzi wake anoziva here kuti achafawo. Anna, please can you ask your question again? How can you join the policy? Handichatoziva. Yes, for my agencies, I will introduce you guys to the staff and ndinoshanda nayo. One of the days team yevanhu ndinoshanda nawo
ndo pamuchazoona kuti vachazoda kuapply majobs, unenge uchitumirawo maCVs ako kuti which job speciality wanoda kwaari, uda kuita agent and so on. I think pachaita product launch you'll be able to see the entire staff yatinoshanda nayo handiti. And inini ndichasvikawo pastage yekuti tichangodisappear zvachose, but I'm waiting for the business to grow kuti risvike pane imwe stage. As I mentioned to you guys, besides the funeral plan, there are other products that are on the pipeline that just launch during kupera kwegore. Danet ndawada kubika manje guys. I would have loved to read some of the messages. Mapepa anotora mazuva mangani kuti apere. The normal process, okay, let me just explain to you the process and the procedure. Munzwisise so that makawirwa nedambudziko. Munzwisise, right? Munhu akashaika afira muhospitari. The undertaker anoita a board removal. Paanoita board removal anobuda nenonzi BI. Handiti BI ndo pane medical record. Ndo zvinoshuwa kuti munhu afa zveshuwa, doctor acertify kuti anyora munhu yashaika, ndo panenge pane name of the doctor, the cause of death and etc. Zvinobuda panobuda body. So when you have that BI, the next process that you have to do is to take that BI to the Home Affairs. Then paunoenda ku Home Affairs, you must register for the death certificate and the burial order. The moment you want to register ku Home Affairs, you get a death certificate and a burial order. Those are my documents. Those are two important documents onotanga kuwana. Anditi. Then challenge yekutanga kazhinji inotanga kuti uende ku Home Affairs. Vazhinji maZimbabweans vamwe atinoona anenge asina kana passport, haana kana ID, haana an identification, and the process becomes very difficult. You have to wait for that document kuti ribve kuZimbabwe and so on. Kana riripo becomes easier. You register, then the next thing you have to send these documents to Zimbabwe. Pakatanga COVID, mabodies ese anofanira kutanga clear kuZimbabwe. You have to email the documents to Harare, ku Department of Health or what environmental health. Asvika ikoko ku environmental health, remember ku Zimbabwe vanoshanda nesystem yavo. Maybe time yaunotumira madocuments, masignatories haabatike zviri easy. Remember those are senior people vane mapositions mahombe. Saka unoona kutumira documents sanhasi, munhu anokwanisa kusaina maybe ari busy. Kana abatwa muoffice anosaina. And we really appreciate kuti vanhu vachona vanosaina azvida kuti vanongogara muoffice achimirira madocuments from South Africa. Vamwe vachona vanenge vane mamwe maduties avanoita, vanoenda kuma-workshops, vanoenda kuma-meetings and etc. So sometimes we don't blame them kuti havasi kuda kutibatsira. Vanenge vada kutibatsira, vanenge vasipo. Saka vadaro manje, then clear body iyoyo. I have to take that clearance to the Zimbabwean consulate in Pretoria. It's another process, it's another office that is independent. Yokuti inoperate ma-hours ayo. Then weku consulate kana va clear, vane documentation yavanoda, azvipere zvakadaro. Then I have to take that clearance again to Pretoria. Ku Pretoria ndo pane nyaya yese. Then the South African government have to allow the repatriation to take place. So they issue a document known as an export permit. That's the document that you use on South African side to declare the body. That's where the backlog is now. My government workers in South Africa, COVID ichitanga, they are working at home. Saka, it's a matter of sending an email. You can't phone them. Nungo tumira a reminder and email. I'll tell you that there are some documents and more than 2 weeks asatatombo clear issues. You just have to send an email, and my families akaungana ku Zimbabwe. Tepanozotanga chimoto chese kuti more boys ekuzvifambisa 7 minutes. Azvingaite 2 weeks, of which the documents are sitting at the email ya someone and so on. Second, the whole entire process. Pasat patanga ma-COVID, right? I say this process would take maybe 2 days. Everything is fine. But now you can't tell the family. And you've been telling even my families and us, kuti kana munhu ashaika ku Zimbabwe, udzai vanhu kuti vazoungana
kana vane confirmation of death rekuti vanoita se munhu ari kusimuka rini kuSouth Africa. Because the moment ekuti vanhu vaungana notipa pressure kuti tai zvakati officials hatikwanisi. If Department of Health vakasaclear kuti body ibude muSouth Africa, the only option is to smuggle the body to the Beitbridge, which is bad, which I will never do it, and so on. So this is the process. It normally takes 2 to 3 working days, but now izvo zvatizi tinotora nguva yakaita sei. Kune vamwe vamboda kuzama kuenda nemabheki vafonerwa nevamwe vanhu hanzi munetsi ari kutadza, ndinoziva someone aita sei aite, ndobva vaenda there to come back and say, Mr. Munetsi, I think we understand kuti it's beyond your control. So yeah, that's it. Kudzidza padiaries kwamuri kuita uku, guys. At least you've got information in future that you can use, and so on. Right, pana sinoperera pano. Pana nemubvunzero anokufungidzira kuti hanzi how long will be your police waiting period. We'll be able to inform you about that. And our fellow brothers and sisters vatogara navo mughetto mahwani kuti vanzwisise kuti COVID iri kwakaipa. Daitazama kungounderstanda kuti chirwere ichi chiri kuuraya chirwere ichi, guys. Musatambe nazvo, musafunge, musanyeperwe. I'm telling you nima personal experience. Ndichinzwa kuchema kunoita vanhu vafirwa. How bad it is, guys. Vana vachiscreama, mukadzi achiscreama, vana vachiscreama, vanhu vachichema kuti hanzvadzi yavo yafa neCOVID, guys. You only be able to understand this zvakarowa mumhuri menyu. I deal with these cases every day. I always ndinototya kuti nemuzera wangu uyu ndinonyaradzana baba vanenge vachichema 75 years vachichema, ana mai vakuru kwandiri, vakomana nevasikana vachirwadziwa, kundichaudza kuti kuda kwaMwari. It's not easy at all, but we have to do it. Somebody has to do this kind of job. Yeah, ndiyo nyaya yachona. Tobatana, so far you won't see any live broadcasts panenge nchita mafunerals. I don't know until when. Tisikutambira ikoko for now. Tenge chingo repatriate, chingo kupewa ma feedback kuti zvakamira sei and so on. But mchinzwa kuti mukoma mopwesha ndaisimboita zveshe, hazvieta kavharisa ndinoenda sekuseka. This is serious. Atidi zvokutamba. So my diaries, thank you very much Sisimeli and your team. Maadmini ese vanotitsigira vese, ndini mukoma wenyu MoreVoice, ndiripo pakubatsira nemi. Vanenge vafira hatisi kuda kuti musauye kuna mukoma MoreVoice, uyai, we'll see what we can do. We continue to engage with other companies kuti pane munenge anenge afirwawo kuti vanokwanisa kuaccommodate ma-COVID cases edu. We work as a family nemamwe ma companies and it